kumira pamberi pavana vaMwari somwana waMwariwo wakafanana navamwe vana vaMwari kuti tigovane kuti zvichida tikwane musho hwokudii zvichibva pashoko. Asi ndakafara nokuti tasongana panyama chaipo, vanhu tikafara tichimhorosana tichionana. Asi hazvisizvo zvatavinga, hazvizvo zvataunganira. Chataunganira ishoko raMwari. Kana tichiti shoko raMwari, ngatizvinzwisise kuti harizi redu, ishoko raMwari. Zvinoreva kuti kana tichitaura shoko raMwari tinoshandira Mwari, tiri vashandi vanoshanda basa risiri redu, ibasa romuridzi. Haleluya. Saka ndatiwo mangwanani ano somwana mudokoro ndimbosimukawo, nokuti kana zvinzi kune bhora kustadium, kunombotanga vamwe vanombotamba kuti timu kana timu chaidzo dzazouya dzeligi dzigopinda. Hino ndatiwo sechitimu chidoko timbofanira kuvaraidzanawo navanhu timu chaidzo dzichagopinda hadzo. Haleluya. Chataunganira ishoko raMwari. Kana shoko richinzi ishoko raMwari, harizi ravanhu, harizi redu. Tinoritaura, tichiritaura sezvinoda muridzi waro. Shoko ireri kana munhu asina kurigamuchira haawani upenyu. Hazvisaperera pakuti shoko, zvinoda kutozikanwa kuti iro shoko chii. Hanzi kwakanga kune shoko riri kuna Mwari, iro riri Mwari, but rakazodhirivharwa panyika manje. Vanhu vakariona nameso, ndokubva rataura navanhu. Shoko ndiJesu. Saka tichitaura shoko tinotaura Jesu. Rugwaro kuvadzidzisi. Amen. Rugwaro kuvadzidzisi. Amen. Nditakiri pana 2 Timothy. Tikati 3:16 handiti. Titange ipapo. Rugwaro kuvadzidzisi. Amen. Hapana chimwe chinhu chetinoda pakuungana, chetinotsvaka pakuungana kuti munhu ave nezvakakwana. Munomboona henyu, munomboona pakuvambuka, kungovambuka haikona kuinda kudenga munhu, kungovambuka kubva uko patakabva tichiuya uno. Panongova nomutsauko panoone zvakakwana noone zvisina kukwana. Haleluya. Kana zvisina kukwana mutsutsuru, asi vane zvakakwana vanopinda vachiridza muridzo. Kana kutokwidza dzekuti tikasirewo zvemi, tikasirire toda kuinda nokuti vane zvakakwana. Kana tichitaura zvokuinda kumusoro kudenga, kana musina zvakakwana mutsutsuru mwana wamai. Hakukoroseki zvakasununguka, uye hakuna kanjani. Kunongoti producer zvakakwana kuti mugoini. Makamusikadikita ticheni. Nechakakonesa kushawa mapepa. Ndio nyaya iripo. Kana musina zvakakwana, nyangwe zvikanzi kwaita vakanzi yaita ine mari kwayo, zvavanitozoita vanhu vacho vanosununguka mwoyo. Hanzi pane basa panapa rinotokopinda uchitongotungamirira vanhu pabasa. Rinodawo ne5 O-level subjects including English and Maths. Vozoti nechapazasi pacho kuti 5 years experience. Nyama. Hawindi pagedhe pacho iwe woga unongozvise chaona kuti ndinazvero ona kuti hauna. The same applies nokudenga kwetinoda kuinda.
kana vachiti mambwadzindi kana muchitopomba munongogara mangotozviziva kuti ini kudenga handidini. Vanhu vanosara kungozotaura zvavo vachitsanangura, but imi moga munonyatsa kuona kuti zvakakwana zvinokuitai kuti mukwane muhevheni macho hamuna. Haleluya. Iverenga hama yangu, ndinokumbira nzeve dzenyu hama achimangwanani izinoya kufarira kuzvitikira sezvaka zvisati zvanyatsa kuti ndopenofarira ini. Verenga tinzwe madhya Paulo yechipiri kuna Timoti. Yes. 3 number 16. Yes. Panumber 16. Panumber 16. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari. Papamboti kudii musoro weshoko? Musoro weshoko uri panumber 1. Wanga uchiti chii? Kurashuka kwamazuva okupedzisira. Kuti vanhu vanenge vachimbova vakamira zvakanaka, vozoti nguva dzondopera vorashikawo. Musoro weshoko yendei 16 number inoti rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari. Munoona kana tichitaurirana nyaya tinotauriana yaJose, hatingoitauri uye munhu ngaasangosumuka achitaura. Tinotora mashoko awo murugwaro urwu, nokuti awa magwaro awa akafuridzirwa naMwari awa. Rinobatsira pakudzidzisa. Iwo magwaro awa manje awa anobetsera isu kana tamira pamberi pavanhu kuti tidzidzise, nokurayira vanhu, nokururamisira zvisina kururama, nokuranga kuri mukururama. Tinobatsirwa nebhuku iro. Saka tikange tichitaurana ushe hwokudenga manje, tine manyuwaro. Ibhuku iro. Saka tinotsanangurirana zvokumusoro kudenga kwetisati tamboenda, asi tine manyuwaro. Iro bhuku iro kana munhu akasariverenga, akasarinzwisisa, unogona kusatokwana mushe hwokudenga kunyange akadzidza. Noti iro bhuku rasiyana mamwe mabhuku iro. Vamwe vakadzidza chaivo vanorirudzira zvisizvo. Kana mweya mutsvene usina kukutungamirira haurikwanisi. Asi irero bhuku irerero harisingori bhuku chete, rakafuridzirwa mweya mutsvene, Holy Spirit. Kana ukadzoka suro kuvhunza mamwe mabhuku, rinonzi iri bhuku rakanga ratovapo kare mukutsvakurudzo imwe yatakambeta yakanyorwa nemaangelusi chaiwo, zvichingozozadzisirwa izvo. Endei homwe kuti munhu waMwari akwane. Iri bhuku iri tinorisevenzesa tichitsvaka kuti munhu unonzi munhu waMwari unoda zvaMwari kuti akwane, agadzirirwa chaizvo neevhangeri, mabasa ose akakwana. Ungangoreva nhema kuti wakakwana, unongokwana kana shoko raMwari rapinda pouri zvakakwana, ndokuti ukwane. Handisi kutuka vanhu, asi kwanza hatina kukwana. Kana zvikanzi avanyamwe hamuna kukwana, pane zvimwe zvisingafambi zvakanaka pomuri. Asi hanzi bhuku iri manje, kusakwana kwediko kutinokwaniswa naro kana tikariverenga, tikaritsanangura zvakakwana, ndo rinotiita kuti tikwane, kuti munhu waMwari akwaniswe. Endei verenga Kutokorera 17. Kuti munhu waMwari akwane. Kuti munhu waMwari akwane, munhu waMwari unofanira kukwana. Varume munhu unofanira kukwana nemashoko evhangeri. Munhu akwane pana Mwari. Kukwana chaiko kuti mandira chaiko. Kunotoitwa kana Bhaibheri rikaanza kuverengwa, rikaanza kutsanangurwa mukati medu. Munhu worealiza kuti apa ndakamira pasiripo. Omira pakanaka watokwana. Agadzirirwa kwazvo mabasa ose akanaka. Vhangeri rikaanza kutaurirwa mwana mengu, mabasa ose
agadzirwa evhangeri yatasamura zvinhu. Haleluya. Amen. Kone iyeyo ndiimbenda panhamba 6 ndigouruka. Haleluya. Amen. Rugarwa nemi. Amen. Bope retinaro pakunamata tichirarama munyika harizi bope redu, isatina mhosva isu, asi takazvipinza pamhosva. Pana varume vaviri vakabva kudenga, vakabva kudenga vose varume ava. Varume vaviri vakabva kudenga mutanga, asi mabvira vakaita kudenga. Umwe wakabva nefelia, haana kubva zvakanaka kudenga. Umwe wacho haana kutumirwa panapa, wakakandwa kana ndoti kudiko, wakarashirwa pano. Munyanza kupaona here varume? Diablos haana kutumwa panyika. Diablos wakarashwa, achirashirwa panyika. Kuri kurashwa, kuri kubviswa kudenga. Asi Jesu manje, Jesu haana kuzvipanzwa pano, wakauyiswa pano. Izwi rikatotaura kuvanhu vakanga vari pano. Pana Satani zvigere kutaura, asi pana Jesu. Jesu auya paya paJorodhani paya pane shoko rakabuda paya. Johani ambotanga kuti uyo ndiye wandaireva, iye achiuya. Hanzi nzira akabva kubva ndakati uyu ndiye mwanakomana wangu kunodikana wendinofarira. Pane shoko rakataurwa nepazasi pacho rakati kana akanga akutaura kwamuri mumunzwe, asi uya yaugere kunze rwouya. Rugare. Amen. Satani haana kuenda direction kwatiriso. Wakamuti adonha kamhosho kakangaitika kadoko kuti pane kaperiod kakati Satani adonheswa panyika. Pane kanguva kakati paengotamba ari oga panyika, pasina unomupikisa. Nokuti nguva yakakandwa panyika, Jesu wanga ari kudenga. Saka pana pakanga pasina wakanga achizoopozana naye. Saka pabhuku ratakaverenga pano wakanga atoreta about 3/4 yeplanet Earth. Vanhu vakanga vakumutevera. Nyika yashata kusvikira Mwari vaona kuti nyika yashata. Vatobva vaziva kuti haisi mhosva yavanhu vari panyika. Hapana unoudza kuti vanobvisa sei murume uri panyika. Ndokubva achizouyisa Jesu. Jesu haana kuuya akarerukirwa. Jesu achiuya panyika wakauya pane basa nokuti vanhu vakanga vatoredwa naSatani mose. Saka Jesu wakanga ane basa rokuitidziwa vanhu vakanga vatienda naDhiabhorosi. Mhosva yatakaita isu manje ndeyekutevera Jesu. Nokuti iye Jesu paaitora vanhu kubva kuna Satani, Satani achitora vanhu kubva kuna Jesu, isu takapindira boperero tikava masoja aJesu. Takava masoja aJesu nokuti takatenda kutevera Jesu, fighting against Satan. Saka nyika yaitire iyi vatungamiri venyika ivo havarwi. Vane vakagara vachitomwa vachirya, vanorwa masoja. Saka isu manje tajoina shoko raMwari, takava masoja aKristu, to fight against masoja aSatani. Hatitomborwi naSatani, torwa namasoja ake. Saka mukurarama kwedu, mukunamata kwedu, mune honde isingaperi. Unoti uya kwangu ini, unoti uya kwangu ini. Vane bope ndiwe, isatina bope. Haleluya. Amen. Saka tine rombo rakanaka isu, nokuti Satani atora vanhu. Isu Jesu auya takanzwisisa Jesu, tikatevera Jesu moyo. Takatenda kutevera Jesu. Isu dambudziko kuramba kutevera Jesu
tinoti tiri mukati mokutevera Jesu tinenge tiri munyika iyeye ine vanhu vasatani. Tinorarama pamwe chete mwana mengu navanhu venyika. Ndopane nyaya yedu, ndopane dambudziko redu. Hakuna nyika inonzi inyika yavanhu vakatendeuka. Tinongoti tikambobuda muno mukereke sezvino tinopinda mukati menyika mubhazi namahure kudhibha navanomwa doro kuenda kuchikoro navasinganamati. Saka tinenge takadhuvana. Mukudhuvana ikoko manje ndobe tinokundikana. Pose pose zvetofana kurarama nazvo savatsvene, kurarama semutsvene kunodhura. Asi kurarama kwakuna Satani kune puropati yakawanda. Amen. Satani wakaita sema venda haya. Masisi. Mabilo. Mabanana akachipa. Kama mukasachenjera chikwama chinopera. Ndozvinoita Satani zvakatonoita. Vamwe mai vakangoita huye vanokusumira pedonewe ivheni. Ndodambudziko retinaro varume. Saka kunamata kunotigozhera nokuda kwokuti zvinoitika mukati menyika zvinofadza uye zviri izi, zvinowanikwa izi zvenyika. Asi kana woda kuenda kuna Mwari manje zvakagozha nokuti Satani unokura nezvakire. Tinototadza hakisirisu, tinotadziswa nadhiabhori. Isi tichida rugare. Amen. 6 verse. 6 verse ya chapter 5 ya Efeso. Pa number 6. Pa number 6 panoti. Ngakurege kuva nomunhu nokunyengerana namashoko asina maturo. Dambudziko rinoti Zenda. Dambudziko rinoti zvinofadza Jehovha vazviona kuti sitada kuvatevera. Vazviona kuti zvimwe zvinotibuda vasi. Kuzimwe 20 zisipei. Unonzi wapasa, ndokupasa kwokupedzisira ka8. Asi haisiri 100%. Tinoshereketa tiri munyika tichitsvaka kuti tikwane. Jehovha vanotitarira vona kuti vana vangu vanoshereketa. Asi Jehovha manje ndova achitaura kuti pavheri 6 vati musatsauswa nemunhu. Hamusini mafunga kutsauka ine. Asi munhu unoya pedo neni kuti akutsausei. Saka ndopanzi musatsauswa nemunhu. Munhu unotsausa munhu. Unotsausa achikunyengerera zvakanaka. Chiri chinovaredzeka. Uchivaredzeka. Izvo tobva pana. Hallelujah. Amen. Joni wokutanga 4 number 3. Mufirishe wangu nitakufadha imweniko mufirishe wangu nditamfadza pasina wangu zvose ndingamfadzane pasina zvangu zvose ndingamfadzane
ngatijairani. Rugwaro wanemiwo. Rugwaro kwana waMwari. Aiwa, shoko raMwari mani. Shoko raMwari mani. Rinoda kuti munhu anyatse kuribata. Kana waribata ndorinoupenyu. Haisi nyaya yekungoenda kumutambo kunodzana. Tobva kune tichitanza namakumbi. Vakati kuvafundisa iyi rinofanira kuti amadzanira takaita hai. That is not enough. Kugara kwakanaka zvinoda kuti munhu achibva kuno ave neshoko. Nokana kuchivara ndikunyange ikavakamba nemahori. Ikangotumira hori kuti hori ngani kuCape Town ichibva muno muPretoria ngaende kuCape Town. Iyi yekambani hai inenge haidemo. Yoita kuCape Town vakadhiraivha kuti Rose tasvika kuCape Town tasvika hori akachikona akobveke saka evhangeri kunodza vanhu kuti pave neproduction pakambani. Entombozama kulodai verenga umoko Kuverenga pa number 6. Sorry. 4 number 3. 4 number 3 Ndakutanga ndati ndiverenge ipapo. Achimakuseni kudai. Dambudziko retinaro maziyoni. Dambudziko retina toti kana taungana zviya totambisa nguva. Toti kana taungana zviya tinotambisa nguva. Nyange pakaita zvokudya tinokoshesa zvokudya kudarika shoko racho ratafambira kubva kumusho. Saka muchaona izvi indiri kutotaura kudai ndateiwana nguva. Ndateiwana. Ndatosimuka ka. Vanhu vanoita so zvinhu zvitanga kuita sevakaneta-neta. Munhu unofunga kuti ndichagoti ndoti. Izvo nguva inotodini? Inotopera. Muchaona kana zuva rondodai mashoko anomuka anoti umwe akagara pasi panosimuka vanhu 4 one time. Titasi kuti pasina nguva izvo nguva yanga iripo. Haleluya. Haleluya. Nguva dzinoswereka ndidzo nguva dzakanaka. Endei. 4 number 3 John Mutanga. Yes. Musoro manzo ripo. All right. Mweya wazvokwadi nemweya wenhema. Tativarume vavaviri.